Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Nezuro ndakataura nevamwe vanzvadzi vedu ava vakati, ivo mukomanashi makadii zvenyu? Inini ndiri mudzimai ane makore 43 ekuberekwa. Ndiri kudawo kutaura izvo zvakamboitikawo kwandiri, izvo zvakaitwa naamai vangu, zvandakapfuurirwa naamai vangu kuti ndinge ndichizviita. So mukoma, zvakaitika ndezvekuti painge paina vamwe vatete vedu ava vainge vachigara kuGlenora A, then isusu tainge tichiloja kuParadise. Saka vatete vedu ava murume wavo ainge aine mari dzake, but vatete vainge vari munhu wekuti vaiti pano vagara. Saka kubva zvavakazotanga kudanana nemurume iyeye, murume uyu mukoma ainge atori manager weimwe supermarket iyo yainge iri shopping center epaGlenora B. Saka munhu ainge atori netwuno twake. Zvino amai nababa vakabva vazotanga kutaura navatete kuti ko madii madzikama, because murume uyu ari kurakidza kuti anokudai. Ari kutotaura zvekuti kana mukangogara mamuda anokwanisa kukupai upenyu hwakanakisisa. Vatete ivo zvavaiita ndezvekuti vaiti kana vachitaura newe waitonzwa vachitobvumira mudenga denga kuti ya, ipapo muroora uri kurevesa, ndinofanira kuti ndinge ndichimbodzikama ndongorarama zvangu nemunhu wangu wani iyeye wandinenge ndinaye. But vatete vainge vaine umwe musikanzwa mukoma, musikanzwa wekutoti wainge uchinyadzisa kuti vanhu vange vachitoziva kuti ava ndo vatete vako. Apa hameno kuti laki racho revanhurume vainge vachimboriwana kupi. Vatete vangu kubva ndichitanga kurizina handina kana kumbogara ndichiona vatete vangu vachifambidzana nemurume wemhanga. Vatete vaifambidzana nemabusinessmen, nevarume vane mari dzavo. Ende murume wose aiti kana atanga kudanana navatete vangu aibva aita imwe desperation mukoma yokuti wega waitozvifunza kuti kuvatete munhu akaita sei. Ende vatete vangu vakazoti vatanga kudanana namanija wavo iyeye, manija uya mukoma akabva atanga kutovimbisa vatete zvinhu zvihombe. Then amai pavakaona kuti vatete vainge vatangidza zvekare kahunu kavo, because at that time vatete vakabva vazoudza amai vangu semunhu ainge asina kana secret, ndokubva vatoti izvezvizvi pane munhu andidana ati ari kuda kuti ndinge ndichiuya kuzosangana naye kune imwe hotel yainge iri muHarare imomo. Saka vatete vakabva vatoenda kuya ndokubva vaudza amai vangu kuti kana mukwasha akazofona achikubvunzai kuti ndiriko here, munge muchizomunyepera kuti hongu ndiriko kumba kwako muroora. Saka vatete vakabva vazoenda kuya mukoma, vakabva vazonoita pungwe. Ende havana kuita pungwe chete, vakabva vazotoita mazuva vangoriko kuhotel ikoko. Vaingoramba vachingofonera mama vachiti kana mukwasha akangofona achingoti ndiriko here ikoko, unofanira kuti unge uchingoti hongu muroora, wazvinzwa. Kudzamara bamukuru mukoma vazofonera amai vangu vakabva vati vainge vambopinda mutauni, saka pane zvimwe zvinhu izvo zvavainge vatenga zvavainge vachida kuti vange vachizotisiyira. Papo mukoma mama vakabva vaita nowe. Ndo pavakabva vazoudzwa navatete kuti iwewe muroora, zvavava kuita ndezvekuti chitoronga karwendo kenhema kuitira kuti mukwasha uyu paanozouya ange achizondishaya ikoko. Then ndo mama pavakazotaura nevamwe amai guru panguva yacho iyoyo vainge vachigara kuHighfields. Mukoma takabuda mumba tiri chahwiriri ndokubva tasiya taloka madoors takananga kuHighfields. Tichifamba kudaro mukoma taiti tikaita sekunge taona motikari yainge ichita sekunge motikari yainge ichidhiraivhwa nemurume uyo ainge achigara navatete vedu panguva yacho iyoyo. Taita sekunge tichajambira musango kuti tihwande. Takazoti tasvika kumba kwaamai guru, mama ndo pavakazoputika nekuseka vakati
vatete vakaoma. Then vatete vakazoti vabva kumafaro kwavo vakadzoka mukoma vaine mari vachiti chikomba chavo chavainge vainacho hanzi chainge chabva mukutengesera umwe murungu hanzi nyanga dzezvipembere. Saka chikomba chavo chakavapa mari yainge yakawandisisa. Saka ndo laki iro rainge riina vatete vedu. Zvadaro mukoma, then ivo amai one day vakabva vazoti kwandiri, mwanangu, zviri kuitwa navatete izvi zvinhu zvinonyadzisa. But vakabva vazotaura neni in such a clever way zvekuti panguva yacho iyoyo mukoma ndakatofungidzirawo kuti zvatainge tichiita zvinhu zvainge zviri right. But now that ndakura mukoma ndava kuona kuti zvainge zvichizama kuti zvinge zvichiitwa naamai vangu zvinhu zvainge zvakashatisisa. I think kuti kutoroya ikoko kwatakaita, kunyange zvedu tisina kana kumbogara tabata mishonga, but ndo wacho hunonzi uroyi ihwohwo, kuroya masikati. Ivo amai vakabva vazotanga kundipfurira nekundinyengerera, and you know how old I was panguva yacho iyoyo mukoma, ndainge ndava ne16 years. Amai vakabva vanditi ndokuda kuti unge uchienda kunogara navatete vako, but hembe dzacho dzavakandisarudzira dzavakandiisira muchisecho mukoma ihembe dzekuti kana neni ndakashamisika kuti ko kutanga riniko amai vachida kuti ndinge ndichipfeka hembe dzakadai. Ihembe dzekuti ndaiti kana ndakadzipfeka mukoma, even though ndainge ndiri mwana mudiki, ndaitoona kutoti panapa ndiri kufanira kuti ndinge ndichisunga zambia. Ndakabva ndazoenda kuA kuya kwainge kuchigara vatete nemurume wavo uyo ainge achida kuvaroora, but ivo vachiti havadi kuroorwa naye because akashata, even though ainge aine mari dzake. Then ndakati ndava kugara navo vatete semunhu wekuti munhu ainge achingofamba famba, dzimwe nguva vaingokaruka vamuka vobva vatoudza murume kuti vari kuda kuenda kuZambia kunohodha zvakati kana kuti kuBotswana. Iyewo murume nenhau yedesperation aibva angoti it's okay. Sometimes aibva atowedzera mari vatete kuti vange vachienda kunohodha, but zvinhu zvacho mukoma zvainge zvichitengeswa, vatete vainge vaine humwe hwanana hudiki. Vaiuya nezvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvisina kana meaning at all. Zvinhu zvacho mukoma zvainge zvisingambotengwi, vaibva vazongozvizadza mumba, kana kuti ivo vaibva vazotanga kushandisa zvekare zvinhu zviya zvavanenge vakafambira kunohodha kuBotswana kana kuti kuZambia. Saka nguva zhinji pamba apa ndainge ndava kungosara ndiri inini nabamukuru mukoma. Bamukuru vakabva vazongotanga kungondiseka vachiti, ko why is it most of the times unongogara wakasunga zambia kusvikawo ndazova comfortable enough kuti ndinge ndichingopfeka gwishu utwo zvandainge ndakatengerwa naamai vangu panguva iyo yavakati ndokuda kuti unge uchimboenda kunogara navatete vako. Murume uya mukoma akabva azongondigamira mudenga ndokubva azotanga kutondibata paya, ndikabva ndatanga kurara naye. Ivowo amai vangu ndo zvavainge vakamirira izvozvo. Vainge vakagara vakatondiudza kuti musi waanongorara newe unge uchizondizivisa mukoma. Ndakangoti ndabatswa nemurume wavatete ndokubva ndatofonera amai vangu, because ivo amai vainge vakatonditengera foni kudhara. Vakabva vafara mukoma vakati zvaita ndikuda kuti ange achikuroora because akubata. Ende ivo amai mukoma ameno kuti vane kamwe kabehavior kaya kekuti ndo vanoita chinhu chakashata, but vanobva vaita imwe iya yavanoti victim mentality. Ndo zvavakaita ipapo, vakabva vatanga kuti munhu iyeye atokurepa, tiri kufanira kuti tinge tichienda kumapurisa. But yet ivo amai ndo vainge vakatondipfurira kuti kana ukaona bamukuru vako vakagara zvavo vachiona TV, iwewe unofanira kuti unge uchiita zvakati. Ende ndainge ndichitevedzera zvose izvo zvandainge ndakaudzwa namama kuti sometimes unoregedza kupfeka penti mukati, wopfeka like sketi diki obva ungotanga kungofamba pamberi pavo sometimes, kana kungotanga kungokorobha. So
mushure mekunge vazoluza mafeelings avo vandibata, then amai vakabva vazotanga kuti ari kufanira kuti ange achikuroora because akakubata. Asi hameno kuti vatete vainge vaine mushonga here kana kuti because ipapo bamukuru vakabva vati, inini mai kana muchida kuti ndinge ndichikuripai ndinokuripai, asi kuti ndinge ndichiroora mainini handikwanisi. Zviri nani kuti ndinge ndichienda zvangu kujeri because vatete venyu ndinovada. Ndo zvavakangotaura bamukuru ndokubva vatobuda mumba. Zvose izvi mukoma takazviita ivo baba vangu vasingazvizivi. Saka mushure mekunge ndatanga kurara nabamukuru, one day ndakabva ndangoti kuna bamukuru, ndiri kukumbirawo kuti muge muchindiperekedza, ndoda kumboenda kunoona mama. Ndokubva tazoenda kuya, then mama ndobva vakabva vazotaura nyaya yavo. Tainge tingori 3, vamwe vanin'ina vangu vakatodzingwa vakabva vanzi chimboendai munotamba. Mama vainge vasingadi kuti nyaya iyi inge ichizivikanwa kana nani zvake, asi bamukuru vakabva vati, kana muchida kuti ndinge ndichiroora mainini munenge mava kutouraya mwoyo wangu, because mwoyo wangu uri pana vatete venyu. Munoziva mukoma Nashi, mama vangu vakashamisika kuti ko ivo vatete vangu vanombonyatsokunaka zvakaita sei, zvinoita kuti murume ange achizosvika pakuita desperate, kusvika pachinzvimbo chekuti anoti kana muchida kundisungisa ndisungisei zvenyu, ende kana muchida kuti ndinge ndichikuripai, aiwa ndinokuripai. Asi chandisingakwanisi kuti ndinge ndichiita ndechekuti ndinge ndichitora amainini ava ndobva ndatanga kugara navo. Barika handiridi, munhu wandinoda ndivatete venyu. Mukoma, izvezvi kumusha kwamama kune mombe dziriko. Mombe idzodzo mukoma, kubva ipapo pandakabatwa chibharo nabamukuru kusvika tichizoregedzana izvo zvekurara tose, mombe dzakatengwa mukoma right now dzatosvika 10, because bamukuru vakabva vazotanga kuripa, ende mama vakabva vangoramba vakati zii, havana kana kumbogara vaudza baba kuti ivo vaipota vachipiwa mari nabamukuru avo vainge vachidanana navatete vedu panguva yacho iyoyo. Then pane imwe hanzvadzi yavo mama yaibva yazouya yobva yazotora mari iyoyo. Mari iyoyo mukoma yainge ichishandiswa kuti inge ichitenga mombe. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika kwandiri, saka mama vangu dzimwe nguva ndomboda kuti ndinge ndichigara pasi navo ndoti, nhai mama, saka mombe idzo dziriko, mombe idzodzo dzamunoti ndedzenyu, makadzishandira moga, because pose pavanoita sekunge vanenge vatsamwidzana nababa vangu vanobva vati inini zvinhu zvangu ndinazvo, ende zvinhu zvavo zvavanenge vachiti vanazvo ndo mombe dzavo idzodzo dzavakachengetesa kuhama dzavo. Mombe idzi nawo dzava 10. Saka ndinoda kuti one day ndinge ndichingovabvunza kuti nhai mama, saka mombe dzenyu idzi dzava 10 right now, hamufungi here kuti munofanira kuti munge muchingondipawo 1, because inini mukoma in this thing I think kuti ndini victim. I think kuti ndinofanira kuti ndinge ndiri inini ndakapiwa mombe dzacho idzodzo, but mama vangu vanotyisa mukoma. Even right now takura kudai so mama vangu ndinotovatya. Please mukoma, kana mazopostawo nyaya yangu ndizivise mucomment section ndikwanise kuzotevererawo macomments evamwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ukaona wasvika kuma 40 years yet uchitya amai vakakubereka, panenge pakaipa. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu. Ko idzo mombe idzo dziri kumusha kwamama, mombe idzo dzinofanira kuti dzinge dzichizoitwa sei? Ivo amai vanofanira kuti vange vachizogovana here nemwana wavo, kana kuti ndedzaamai nekuti ndo vakaripiwa nemukwasha wavo mushure mekunge vapfuurira mwana kuti ange achienda kunoektera bamukuru. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi? Inini vanhu vakaromba ndinovatya, and I think the best way
izvi zvekunzi go back to sender I don't think kuti zvinhu zvakanaka, because kana ukaendera kunoita go back to sender kune munhu anezi nyeke unokwanisa kuzokuvara. Zvakaitika mukoma ndezvekuti inini ndakambotukana nevamwe banguru vangu. Mushure mekunge ndatukana navo, then ndokubva ndazofamba. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichigara kuMatapi, ndokubva ndazongoendawo pane vamwe sekuru avo vainge vachingoti vanogona kuita zviya zvinonzi kudzorera hondo kuhondo. Ndakati ndasvika paya ndikabva ndati inini ndina banguru vangu ava vakaromba, ende iye munhu uya akabva ati it is okay, rekedzai tinge tichidzosera hondo kuhondo. Saka munhu uya mukoma akabva azondibatisa banga. Saka akati andibatisa banga kudaro, kumadziro kwemba yake kwainge kuine umwe mucheka wainge uri wered, ndokubva ati enda unobaya pasenda pemucheka nebanga iro randakubatisa. Ndokubva ndazoenda paya ndikabva ndabaya pakati pemucheka. Ndakati ndabaya mucheka uya wered mukoma, hameno zvandakangonzwa, so ndakangotanga kungonzwa kuti panapa ndapindwa nechando. Ndokubva ndatanga kubatwa nechimwe chiveve, akabva ati zvaita, tadzosera hondo kuhondo. Mukoma mangwana acho makuseni ndakatoti ndaenda kubasa, ndainge ndichidhiraivha. Nguva yacho iyoyo ndainge ndichidhiraivha pick up iyo yatainge tichishandisa sedelivery car. Ndakati ndichidhiraivha kudaro mukoma, ndiri ndega murodhi, ndikabva ndangokaruka ndabuda murodhi ndini uyo, ndikabva ndatonorova muti. Motikari iyoyo mukoma yakabva yaita beyond repair, ende ndakabva ndatokuvara gumbo. Nanhasi uno mukoma, kana kunze kukangokwidibira gumbo rangu runotanga kubanda, because ndakabva ndatsemuka bhonzo. Ende ipapo mukoma zvakaitika nanhasi uno handitombokwanisi kunzwisisa. Ndakangotanga ndichanzwa chiveve chiya chandakanzwa mushure mekunge murume uya andibatisa banga iro raakanditi chienda unobaya mucheka uyo, baya pasenta pawo mucheka iwoyo. Ndo chiveve chandakangotanga kunzwa ndichidhiraivha. Then the next time pandakazongobwaira ndakabva ndatoona kutoti komotikari yava kutopfungaira chiuzi mushure mekunge ndarovera pamuti. Vanhu ndokubva vatomhanya vakabva vatondizvuzvurudza vachindiburitsa mumotikari, because motikari iyoyo yakaita zvekufonyoka zvekuti injini chaiyo mukoma, it was just beyond repair. Ndokubva ndazoendeswa kuchipatara kuya mukoma ndikanogara. Ndakagara ndirimo muchipatara. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungoudzwa kunzi mangwana you will be discharged. Kobva kwatouya umwe doctor, pane kamwe kamudoctor so kainge kari kamuchina, kekuti ndakazopedzera ndakamaka, because ikako ndo kaiwanzokuti kana zvanzi mangwana ndiri kufanira kuti ndinge ndichizodischargwa. Iko kobva katouya, kobva katanga kutaura zvako nhoroondo. Apa kaitaura nhoroondo kachisimudzira tumagirazi, kobva kati uyu haasati apora, bhonzo rake harisati rabatana. Ende kaiti kana akati uyu haasati apora, bhonzo rake harisati rabatana zvakanaka zvekuti tinokwanisa kumudhischarge, waibva watoziva kuti ndedzimwe 2 kana kuti 3 weeks dzandiri kufanira kuti ndinge ndichizogara zvekare ndirimo muno muchipatara. Mukoma ndakagara kusvika ndakanganwa. Murungu wangu akambotanga andiudza kuti kana ndapora ndichadzoka kubasa, asi ndakabva ndazonzwa kuti ainge atotsvaka umwe dhiraivha. Ndokuzorasikirwa kwandakazoitwa nebasa. Ende ndirimo muchipatara imomo mukoma, banguru vangu vakauya, ende vakauya vainge vakangobata banana 1 banana mukoma, ndo ravainge vakabata. Vakangouya ndokubva vangonditarisa vakangoti, wava sei mwana wemunin'ina wangu, uri sei zvako chikomana? Ndokubva vatogadzika banana riya, kubva vabuda zvavo. Asi vakati vabuda vakabva vangondidongorera ndokubva vaenda. Kubva musi iwoyo mukoma, pose panotaurwa go back to sender ndinomhanya mukoma kuchinja kuita. Pose panotaurwa go back to sender mukoma ndinomhanya. Handidi kana kugara ndamboswedera padhuze nevanhu vanenge vachiti vanoita go back to sender, because inini mukoma go back to sender yakandikuvadzisa. Nanhasi uno ndichiri kungosuffer from those injuries.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi go back to sender. Kana ndiri seni zvangu go back to sender ndinonzwa ndichitya. Wakamboitawo here go back to sender? Munewo vamunoziva here vanogona kuita ma go back to sender? Aiwa, please you can give them my numbers, then tobva tazotaura navo nekuti kune mhuri dzimwe dziya dzakambobudawo pakamera, so that vange vachizoendawo ikoko vanobatsira mhuri idzodzo, navowo pavanenge vachibatsirawo mhuri idzodzo mberi yavo inenge ichifamba. Please, kana variko vanhu vanogona kuita izvozvo, uyaiwo kuinbox kwangu toona kuti mhuri dziya dziri kutambudzika dzingabatsirikana sei. Hatidi vanhu vanongoti ivo vanongogona vachingogonera vari kumainbox. Tinoda vanhu vanenge vari paground vachitobatsirawo zvinhu zvekuti zvinenge zvichitoonekwawo nenyika yose, so that vanhu vasazobirwa or kutyirwa mari dzavo.